Yeah. Dikati, dikati kwete baba. Anje. Amen. Basa renyu rinofanira kuti ridi. Anje. Amen. Kusikatapeza basa. Amen. Kusikatapeza. Ah. God is with us. Amen. Forever. Amen. Maranesh. Amen. Chokwadi. Wonderful. God is wonderful. And His Son Jesus Christ is wonderful, Lord. He's wonderful, Lord. Uriya. Muriwana sikana vamwari vanhu veAfrika. Muriwana kumana vamwari vanhu veAfrika. Amen. Amen. Muriwatungamiri vanhu vamwari. Navateveri vebasa ramwari. Muramba makadaro. Vanzvadzi sikana dzangu. Vanzvadzi sikana dzangu. Nava nununa rume vangu. Varume mese muri vanununa. Vakadzi mese muri hanzvadzi. Muna Jesu. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Nokuti tose tina Jesu mumwoyo. Amen. Tina Mwari Baba mumwe chete. Amen. Mwari wa Baba Jesu. Mwari wa Ishe Jesu. Baba wa Ishe Jesu. Ndiye Baba wedu. Mwanakomana wa Baba Mwari. Ndiye Jesu Ishe wedu. Anoenda nesu kwese tinoenda. Anotichengeta muupenyu hwedu hwese. Saka mofara vatei. Farai vatei. Jesu wakambofara. Asi zvino wakadzoka kuti apinze kudenga isu tose. Aleluya. Aleluya. Kuti ave panyika nesu tose. Eria. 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 Tichimukumbira zvatinoda achitipa. Tichimukumbira zvatisingade achizvipisa. Zvinofarai vatenda. Farai vana vamwari. Eria. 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 Muri vamwe vangu. Makadaidzwa pamwe chete neni. Aleluya. Vanakomana vamwari. Navanasikana vamwari. Zvino vanga vasati vauya vari kupinda. Vavasati vauya vari kuita sei? Ndochokwadi ichocho. Nyika imogumi vasati vakwana kuuya. Kwete, mazuva anotomboedzerwa kusvika vese vapinda muti African Apostle Church. Gloria. Amen. Gloria. Muna Jesu anovabisa zvakaipa. Muna Jesu anovabisa urwere nohundohonda. Muna Jesu anovabisa urombo nokushayiwa. Vachida zvavanoda vachipiwa. Gloria. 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 Hosana Jesu. Yeah.